vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Aiwa tadzoka nawo mamwe maconfessions. Regedzai tibva tapinda mumaconfessions edu atadzoka takakubatirai. Message yedu ekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukomanashi ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ane makore 48 ekuberekwa. Mumhuri mandinozvarwa ndini firstborn zvekare nekuextended family ndini firstborn. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekuti vabereki vangu vainge vari vanhu vainge vachibata zvekare vainge vasitomborina kubatana nedzinza. Saka nekuzokurawo nesocial media iyi zvakazoitika ndezvekuti takabva tazotanga kuita maget together pama WhatsApp ipapo tichitanga kusangana pama WhatsApp zvekare nepama Facebook. Saka mukunosangana ndakabva ndazoona kuti vamwe vangu macousins angu vamwe vacho vainge vakabudirira, vamwe vacho vandainge ndisitomborina kana tarisiro yekuti muupenyu vaikwanisa kuzotosvikawo pakutobudirira. Zvadaro mukoma inini ndakabva ndabatwa nemweya wegodo. Ndakazoti ndiri kumusha nerimwe gore ndokubva ndazotaura naamai. Ndichitaura naamai ndainge ndichitovarakidza mapictures imwe cousin sister yangu uyo ainge akawanikwawo neumwe murume uyo anogara kunyika ikoko kwevatorwa kwaanogara. Ndakabva ndaona kuti amai zvinhu izvi zvakabva zvavaboa nekuti vainge vasitomborinawo kutarisira kuti ndo zvazvainge zvichazoita. Amai vakabva vazoti ndiri kuda kuzotaura newe kana vana vavata. Saka vana vakazoti vavata instead yekuti ivo amai vange vachizoenda zvavo kubhedhuru ravo. Amai vakazongoramba vagere neni mukitchen, amai vachingotaura. Saka amai vakabva vazoti mwanangu ndiri kudzoka izvezvi. Pavakazodzoka amai vainge vakabata chimwe chindiro ichi chainge chakaita kunge chidheka so but chainge chakagadzirwa nemuti. Saka mukati mechindiro ichi mukoma mainge muine zvimwe zvinhu zvandisina kukwanisa kunzwisisa kuti ainge ari matatya here kana kuti zvainge zviri zvii. Mainge makazara zvekare mazereretsi. Ndakangoona maziso ezvipuka izvi ainge arimo achiswima mukati mezvimazereretsi izvozvo zvainge zvirimo muchindiro ichocho chedanda. Mukoma zvakaitika ndezvekuti amai vangu vakabva vazondiudza vakati zvinhu izvi zvauri kuona ndo zvinhu zvainge zvakabata musha uno imimi muchakura, ndokusaka maikwanisa kurarama upenyu hwenyu hwainge hwakanaka. Ndikati saka chii chakazoitika naye amai. Saka amai vakabva vazoti vanhu vazhinji vakazotanga kunamata ndikati wani tainge tichingonamata because isusu mukoma takangokurawo tichingonamata machechi aya ekudhara ndo atainge tichingonamata iwawo ainge asiri emweya. Saka ivo amai vakabva vati zvipikowo handiti unongozviziva kuti mazuva ano vanhu vava kunyanya kufarira chiprofita stereki. Saka muzviprofita umu vanhu vakabva vazotanga kuziviswa kuti baba vako ava vakabata vane zvinhu zvavo zvavakabata. Then ivo amai vakabva vazonditi ivo hanzi baba vainge vakabata mishonga yavo iyi mushure mekunge vatanga kushanda muHarare. Saka pakambani pavainge vachishanda vainge vachidawo kuti vange vachiitawo mbiri zvekare mukurumbira zvekare nekuzorespektiwa because pachinzvimbo chavainge vari ivo ndivo vaiita zvekupinza vanhu pabasa. Saka baba vakabva vazotanga kusangana nemasituation ekuti vaiti mushure mekunge vapinza munhu basa. Saka zvaibva zvazoitika ndezvekuti munhu uyo wavanenge vapinza basa, munhu uya aibva azotanga kuvajairira zvekuti munhu anenge ava kusaziva kwaakabva asingarespekte avo vaanenge akapinza basa. And worst of all baba vangu vakatanga vachazama kubatsira madzikoma avo zvekare nevaning'ina vavo nevana vevaning'ina. Vaingoti anenge apedza basa baba vaibva vazama kuti ange achizombowanawo zvimabasa zvetemporary asi sezvisinei ivo vanhu vagara vanhu havatende. Ndo zvandakaudzwa naamai vangu izvozvo. Hanzi ndo zvakazokonzeresa kuti baba vakabva vazoona kuti zvainge zviri nani kuti vange vachitora mushonga uyu. Hanzi vakapiwa mushonga uyu nekamwe kasekuru kamuchawa ndiko kakavapa mushonga iwoyo wekuti vange vachizoita mbiri kuremekedzwa nemurungu zvekare nekuremekedzwa nevashandi vose. Saka hanzi baba vachizonosvika kunoritaya, baba vangu vakakasika kuritaya. This was after vakuvadzwa nemushini pabasa ipapo
pavainge vachishanda. Zvino baba mishonga iyi yavainge vakabatiswa vainge vakaudzwa kuti kana kuri kunzi vakazoita accident muupenyu hwavo havazombofi vakarikavha. Saka baba vangu vakabva vazobhenda musana ndokubva vazongopiwa package yavo vakabva vazodzoka kumusha. Asi mukoma isusu takakura tigere zvedu kumusha, but waitofungidzira kuti tigere mutauni. Ende ndichikura mukoma, chinhu chandakanotisawo pamba pedu chainge chiri chekuti pamba kunyangwe zvikanzi mumba hamuna mari, but chikafu chepamba pedu chainge chisingaperi. Kunyangwe zvikanzi zvinhu zvinenge zvakaoma sei, chikafu mumba chainge chisingaperi. Amai vakabva vazondiudza kuti the reason as to why chikafu vanangu makakura chikafu chisingaperi inhau yekuti uri kuona vana ava vababa vako apa amai vainge vachinongedzera zvinhu zviya izvo zvainge zvichingoswima zvirimo mumazizereretsi iwawo zvakangoburitsa meso. Ndo zvavainge vachiti ndo vana vababa vangu. Zvinhu izvozvo vakabva vati zvinhu izvi patakatanga kuita izvozvi zveurombwa, hanzi ndo zvatainge tichituma, taingozvituma mudzimba dzehama tichidziudza kuti iwewe enda unotora mafuta kwaningi, iwewe enda unotora nyama kwaningi, enda unotarisa kuti nhasi vari kudya nei. Kana vari kudya nenyama, tora yose vasati vapakura unge uchiuya nayo pano. Ndokusaka pamba pano paigara paine maguta. Saka dzimwe mhiko dzacho dzainge dziri dzekuti baba vako vainge vasingatendedzwi kuti vainge vachizonyanya kushamwaridzana nehama dzavo, nekuti mukunoshamwaridzana nehama dzavo zvinhu izvi zvaibva zvazopanduka. Saka amai vakabva vazoti nekufamba kwenguva vanhu pavakazotanga kupinda mumachechi ePentecostal, vanhu vachitanga kupinda mumachechi iwawawo anoita zvemweya, hanzi veukama, ndipo pavakabva vazotanga kuudzwa kuti baba vangu vainge vakaromba. Saka munhu akatanga kunotisa urombwa uhu hwababa, hanzi ainge atendeuka. Akati ava kunamata ikoko, hanzi ndipo paakabva azoona chikwambo chababa vangu. Hanzi iye akati achibuda mubedroom make achida kunopinda mubathroom, ndipo paakabva aona kuti dhoo remubath rainge rakavhurika, but pamba pake murume uyu, pamba pavo bamunini ava painge paine mutemo wekuti dhoo remubath at all the times rinogara rakangovharwa kuti dha. Saka ivo pavakazonopinda mubathroom ndipo vakabva vazofind out kuti imomo mubathroom mavo, hanzi pachemba painge pakagara kamwe kadhara. Ndokubva katanga kuseka bamunini, ndokubva vatotanga kutorasika njere. Asi kunorasika njere kwavakaita vainge vachitotaura kuti munhu ainge avakuvadza vainge vari baba vangu. Bamunini vangu ava munzvimbo yavainge vachigara, munzvimbo imomo mukoma, vanhu vazhinji vanotovaziva because bamunini vangu zvavaiita ndezvekuti vaiti kana kukangoidza chete vaibva vatanga kufamba vachingopinda mudzimba dzakasiyana dzevavakidzani, ende vaiti kana vapinda mumba mako kunyangwe usati watanga kubika vaigaramo kusvika wazobika. Saka zvavainge vachiita izvi zvekuti vaidya vasingaguti, ivo amai vakabva vati yainge iri nhau yekuti vainge vava kushandiswa kana baba vako mukunofamba paya vachidyawo zvavainge vachidya kudhorobha ikoko. Isusu zvinhu izvozvo hanzi taibva tazozviwana, zvinhu izvozvo zvaibva zvazotorwa mudzimba mevanhu ivavo avo vanenge vapakurira ivo bamunini vangu ivavo chikafu. Then icho chidhoma ichocho chaishandisa bamunini chaibva chakolekta zvose zvinenge zvirimo mumba imomo, zvezve zvekuti vanhu vepo vanobva vangoona sekunge vanoita zvekupfachura chikafu, but chidhoma chababa vangu ndicho chainge chichitora zvose. Zvadaro mukomanashe, hanzi baba vakabva vazotanga kuafektewa because amainini pavakaona kuti ivo murume wavo bamunini ava marwariro avainge vava kuita zvekare nezvinhu zvavainge vachitaura zvainge zvisiri zvinhu zvainge zviri normal. Hanzi pamba pavo pakabva pazoitwa an all night prayer. Zvose izvi zvichiitika mind you ivo baba naamai vangu hanzi vaitoona zvinhu zvose zvaiitika kumadziro, vanhu vachinamata. Hanzi kumadziro uko hanzi kwaingoflasha kwabva kwaita sekunge kwava neTV, vachitoona vanhu vachinamata vachiita zvavainge vachiita. Saka hanzi kadhoma kavo kaya kakabva kazokurirwa simba, ndokubva kazodzoka kachimhanya kakatsamwa, kakabva kazombonetsana nababa. Ende vakabva vandirangaridza vakati ucharangarira here
paya patakambokuudzai kuti baba vainge vawana basa kune rimwe purazi, ndikati hongu mai, nguva yacho iyoyo ndainge ndichitoiziva. Ndonguva iya kwakambotanga imwe program iya yainge ichinzi border gezi. Saka ivo baba vakabva vati vainge vawana basa pane rimwe purazi reumwe muwar veteran. Amai vakabva vati kwete mwanangu, sandizvo zvakaitika apa. Tainge tichingozamawo kungovharavhara kuti imimi zvekare nevavakidzani vasaziva kuti baba, hanzi baba vakatombotorwa ndokubva vazoenda vakanogariwa navo mugomo nekadhuma kavo ikako, nekuti kainge kakatsamwa kakabva kati newewe ndikuda kuti unge uchinzwawo pain yandakanzwa apo pakainge kakapiswa nemoto pakainge kari kudhorobha ikoko mushure mekunge katumwa kuti kange kachishandisa bamunini, then pakabva pazoitwa an all night prayer pamba pabamunini. Saka baba vangu hanzi vainge vakavharirwa mubako nguva yose iyoyo patainge tichifungidzira kuti baba vainge vakaenda kunoshanda kupurazi reumwe muwar veteran. Asi amai vakabva vati hanzi baba vako vakazoti vachiburuka mugomo imomo, hanzi kana kutarisika vainge vasingatarisiki. Hanzi baba vako vaita sekunge vainge vapindwa nemadhimoni akakunda, madhimoni ainge aina legion. Hanzi madhimoni iwayo vakamawana mubako imomo mavakanogariswa nekadhoma kavo ikako. Ende baba vangu mukomanashi musana wavo wakasvika pakubhenda. Ivo amai vakabva vati vainge vachiremerwa nemadhimoni avo ainge agere mavari. Then amai vakabva vati kwandiri, saka veukama pavakazotanga kunamata vachiita zvose zvavainge vachiita, baba vakabva vazoudzwa nezvinhu zvavo kuti zvainge zviri nani kuti vatange kushandisa vatorwa, nekuti hanzi uko kuhama dzababa kwainge kwava kusasvikika sezvo vanhu vainge vava kungorarama nezviprofita nezvimwe zvinhu zvakangosiyana-siyana. Saka baba vangu hanzi ndipo pavakabva vazongotanga kungotumidzira zvidhoma izvi. Hanzi vaingokwanisa kungoenda kana panomira mabhazi paya vobva vangogara zvavo ipapo, zvidhoma zvavo vaibva vazongozvitumidzira. Hanzi vaita zvekusakidzira kune uyo wavanenge vasarudza, wavanenge vaona kuti upenyu hwake hwagara hwakatominama kudhara. Saka vaibva vazongosundidzirawo mhepo yavo pamunhu iyeye. Hanzi baba vaikwanisa kutoona kutoti munhu uyu ane mhepo dzake dzagara dziri kumutambudza, dziri kumukurira. Saka ivo vaibva vazotumidzira mhepo yavo kuti inge ichienda kunobatsirana nemhepo iyo inenge yagara ichitambudza munhu iyeye uyo wavanenge vasangana naye. Saka baba vangu ndo zvavainge vachingoita zvose izvi mukoma. Saka amai vakati vandiudza zvose izvi ndikabva ndati amai, saka wai muri kundiudza zvinhu zvose izvi? Vakabva vati aka komunina wako ka uyu wekuchata uyu hausi kuda here kuti ndinge ndichitumidzira zvinhu zvacho kwaari? Mukoma, handizivi kuti ndainge ndatopindwawo here nemadhimoni kana kuti kuona kwandakaita zvinhu izvo zvainge zviine maziso ainge achingotamba arimo mumazereretsi iwayo. Maybe ndo zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichingobvumira mudenga. Ndakangonzwa kuti mwoyo wangu uyu mukoma wakatongomira kurova zvezvezve kuti ndakatombobata pachifuva changu apa ndikanzwa kuti hana yangu haicharovi. Amai vangu vakabva vabata ruoko rwangu ndokubva vandibatisa pachifuva chavo, vakabva vati teerera mukomanashi, hana yaamai vangu inokwanisa kutotora kana 5 minutes isingarovi. Painozongorova mukoma vanotoita sekunge varohwa nechitina pachifuva chavo apa, zvekuti ivo vanobva vatombotura befu. Hana yavo inoti kana yava kunorova inoita kuti dhii, ende ichinorova mukoma pandainge ndakabata so ndaita kunzwa imwe vibration ichirakidza kuti hana yavo yainge yava kukoka simba. Amai vakabva vati ndisatya sezvo hana yangu yainge yava kusarova, nekuti hana yangu yainge ichazogumawo yaita sezvayakaitawo sezvakaita yavo amai vangu. Ndakabva ndati saka munorarama sei hana yenyu ichirova ka1 after 5 minutes? Vakabva vati ndoka kutsigiswa hana kwacho kwandakaitiswa nababa vako. Vakabva vati newewo mwanangu ndikuda kuti ndinge ndichikutsigisa hana yako. Saka amai vakabva vati chio mwanangu chiuya unwe. Saka
saka vakabva vanditi inini andaitendedzwa kuti ndinge ndichibata ndiro iya yavainge vakabata yainge ine mazezereretsi. Vakabva vati ndainge ndisina simba rakakwana zvekuti kunoibata ndiro iyoyo ndaibva ndatoita stroke kana kutoita heart attack same time. Saka vakabva vanditi ndinge ndichipfugama pamberi pavo, navo vakabva vaburuka pabhenji paya pavainge vakagara. Ndokubva vapfugama, takabva tapfugama takatarisana mukomanashe. Ndokubva vati mwanangu, chipo ichi chandiri kukupa inwa. Ndokubva ndazonwa mazereretsi aya. Iwo mazereretsi awa mukoma ndichinomanwa aitesta kunge chocolate zvekuti ndakabva ndatotora another sip because aitesta kuita kunge yogurt chaiyo. Ndakati ndamanwa mukoma, hana yangu yakabva yatongopora, yakabva yati tono kupora. Nanhasi uno mukomanashe ndinotombokanganwa kuti ndine moyo unotopomba ropa, nekuti unotomboti zii. Ndinozoti paya kana ndakarivara ndipo pandinobva ndazotanga kunzwa nzeve dzangu idzi dzichita kunge maungira. So sezviya zvaunoita kana kuri kunzi ukavhara nzeve dzako pane mamwe maungira so aunonzwa kana ukavhara nzeve dzako. Mumbozvizama mukoma, wobva wavhara nzeve dzako uchitaura kudai so pane mamwe maungira aunonzwa. Ndiwo maungira andinonzwa iwawo kana hana yangu yava kukoka simba paya painenge yava kunorova yobva yangoti dhii. So takazoti mukoma taita zvose izvo zvatakaita naamai, ndipo pandakabva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichidzidzirawo kutumidzira mhepo idzo dzinoshandiswa naamai vangu. Saka ndakabva ndatumidzira mhepo iya, ende kana ari semunhu weukama hazvitombonetsi zvachose. Saka ndakabva ndangotora dota, apa dota iri rainge richipisa mukoma. Ndakapinda bhizi because dota iri ndakasvika pakuritonhodza because vakabva vati haraitendedzwa kuti ringe richizodirwa mvura. Ndakaenda panze mukoma ndikarimirira kusvika dota iri ratonhora. Rakazoti ratonhora amai ndipo pavakabva vazoti chingori nokora, then wobva warifuriridza. Ndakabva ndarifuriridza, then ndikabva ndataura necousin sister yangu uyo ainge achigara zvake nemurume wake. Ndikabva ndati mumarriage mako haufi wakawana any peace. Mukomanashe ndakati ndafuriridza dota reria, ndakatoriona dota iroro richitobhururuka. Rakabhururuka mukomanashe richienda mudenga kusvika ndava kusakwanisa kuriona. Amai vakabva vati mhepo yaenda mwanangu, congratulations, wakwanisa kutumidzirawo mhepo. Hey Vedarin, ndo first voice note iro randakatumidzirwa richibva kuna vahanzvadzi vedu. Hey, hanzi ndakati ndapedza kufuriridza madota aya akabva atanga kutobhururuka achienda mudenga kusvika ndava kusakwanisa kumaona. Amai vangu vakabva vati congratulations mwanangu, wagona kutumidzira mhepo yako yekutanga. Akomana zvakangoma hazvo vedu we.